Wabuya mutimu kuru Zambia Mukahuru muri kuru Takatiza Timika mune uturu Takatete hapo Wabuya mutimu kuru Zambia Mukahuru muri kuru Takatiza Timika mune uturu Takatete Wabuya mutimu kuru Zambia Mukahuru muri kuru Takatiza Timika mune uturu Nakai hapa wakakucheza kani mlijiwa wankano mkafuna jani sina kufuna cheza naye tibango tukufuna wewe Shikazi kazi ngatotawa nawo mudziwenya hapo indai mudire kuti afanga chinzwa zvikari zvatutaura masazovana kuti nani sipa kara tambalira bunga nokuti tikazi totaura makuhwa pana pasi panodairira ndiani mashipari shakipa zvisinei hapana chakamboipa timunjira basi ngumana naye chiri munzira yekuti tisangane naye banisira ndakakhala kupita kwangu kumthaisa sekuru kuti tichasangana naye kutogona ndokunge kandi amenda ikoko mutizisa uzvikari mashipakhala palibizi yandu nambodi athaya asikana pasina mhosva pene kuti atiza utizei badireke ngadzikana malibi milandu bzindu yakhala kufika hapana mhosva zvinhu zvaino zvasvika apa chikamu chakaaita zichichi kulera kufika malire zvodudzira chiri kuti zvatova kumagumo Nzuri muzukuru uya pakati zara baba utano mwe kwakade kumba kuri mushisiru singaziomwe mimi kuti angasimba ndeyo ndoa ndamuzvizvozvo wemutowa ndozvo mukuru ndomuisi kuti vakaoma murunyoro chokwadi wayang'ana kuguruza lino kumbuka niguruzia mzukuru muzukuru lero unoda kufika fazi ya kulamuka ati kumui zvikazi nhasi tamuchikamu chokuti takutarisira kusomuka kunosvika kwatimemisha ndizvozvo mashi kulamuka kwati kuchita kupita ngati mamui tikulamukira lini zvintu zvakudzidziva asi kusomuka kwatiri kuita kunopinda ngati memusha hatisi kusumukira zvinhu zvamusiri kuziva kulamukira zvintu zvakudziva tiri kusumuka pano tichienda kwati memusha yenyu tichienda zvinhu zvamuri kuziva ndoza zvatatenga utapata weka kutevedza zvamakatora zvamakabata imi nemaoko enyu mwapanzwa ndapanzwa utapata iyo zvikanzi iwe wakabata nawe kubatira namnango kuite kubatira nomwe akaweka kubata iwe nemaoko ako shokoto mbamzira shokoto nomuziva chiyokoto uyo ndomuziva mbani wako chii chako inini handina kuenda mbani wako chii chako handisahama yangu unomuziva pakudi ndinomuzivira pakuti baba wangu ndo akaenda kuna chiyokoto pamwe chete pona adzimai wavo wakanosvika wakatora mishonga ikoko tikazodaidzwa isusu tikaenda kwa chiyokoto konobhadhara mombe tikabhadhariswa mombe 2 mutapagari imwe kumapagari kusara zvintu mukati mamui moda kuonwa imimi makanobhadhara mombe 2 ndobva masara zvikari neurongwa hwacho mumusha saka makabhadhara zvipi saka apa ndisinatsoziva kuti zvirombo izvi zvanga zviri zvangu here kana kuti zvanga zviri zvababa mumui muna chani mumusha mune chii pamba pangu handisi kuziva kuti pane chii because ininika kuti ndikutaurire zvikunyepa sekuru handidi kana kupikisana nehandidi muzukuru ine ndifuna kaponda ngati mamui mako iyo zvikanzi ine ndoda mutsika mwati memusha wanga kwanifuna kachita mukati mamui mako tsika mwati memusha wako mune dzimwe tsoka dzatomopinda mukare mwati musha wako zvikare dzakafanana nemaprofitika njoka daisira chani nyoka vakaisirei ini kusaiziva kuti panga pane nyoka muzukuru nkhani ndikuyanikuya takudzadzira avanutaura zvauri kuziva aiwa inini handikupikisa udapikisa profita ngati mamui familia urachemera familia pawakawapinza vaprofita mwati memusha veukama kwavadana here tanga ndiri mwana wangu uyu ndochidzinza wakunga waripo hatina kudaridza uchikama wese hatina
iwe mzukuru nkani njoka leba nawe nyoka kwaenzwa uno inini ndida akafamba nokuti mwana wangu airwara mwana acho raudara anga takauduza mzukuru nyara ngura nkani njoka leba angakubvuna nawe nyoka kwaenzwa uno hongu ndakainzwa wazvinzwa ndikuzvinzwa njoka iripo ngati mamwe nyoka iripo mukati memusha sekuru kana iripo ida kubviswa ungatondinunurawo njoka iri bwino nyoka inakunaka mankhwala yakuipa mishonga yakaipa apata twakuipa wakabata zvakaipa wabva mankhwala yamba akata chita wakupanzwa mishonga iyoyo inobata basa rakaipa nawe twabwino kwete kuti pamasara utenda ungati mamuipa zvinokaurwa ere mukati memusha shuwa kana inini ndikutogwarawo pandiri pana asa khalwa ido ndo kumulekesha uri nani kana ukarwadziwa inokuridzi kuti kurwadzisa vana yang'ana ife kada imika pamwe chitani rufu rwava rwakamira mukati memusha wake uyu imika mwenye kupitambo kuthamanga matengo rufu rwamira mukati memusha wake uyu akamhanya kupinda musango uye kubasa twada pasi tufuna tibwezere kuna mulekesha akabva puwa zvaakapuwa ichitira kudzorera kumuriza akaita nawe achitibwezera asi nawe yakabva uya kwauri emene iyoyo handisi kuramba kana kukupikisana ngekuti ine kuiona nyoka ichifamba pamukwaso handisati uye baadakonza kubwezera kuna mulekesha adachita adatwala ndani uyu paakagadzira aiti back to sender akarwara ndiani ini ndakazonzwamiriranga mzukuru kaita kusenzeka zvekutamba ndisimbomboramba sekukati ndikupikisei ini ngekuti inini kuya kwandakaita pano ndakauya kuti nditozobatsirwa neni kuti ndikupikisei kalite kuzinjwa tipi hanzi hapana kurekubari chaina sangalala nyango yose kuri vanhu ndokubvisira kuti chifara palibe chakaipa tapana nangu adairepera ine handina chakaipa kutaura kuti pana mumwe vakatanzira ini handikundike ndikutokumbirawo kuti handikundike kutandise ndochesera ndinokubatsira ndokubvisira palibe njoka basi asi haisi nyoka chete tumwa wakuipa madumwa rakaipa ampasa mwana uchita nsala anokonzeresa kuvana kuti vaite sevanorasika njere muzukuru yoko ndoerideri ukandideri iwe wamboresa bhuku pasira mwana wakabva mwana mwana wangu mukomana ndinokupa musikana mukati mwana wani unani usabhuku uno mwana wangu musikana ndeapo palizvino ndakanga ndapa mukomana akati ndikubasa ndikuita kwemazuva mashoma muzukuru ifumeni zvakabisa nyika hatidi zvekunzvenga pana wii udapa andinotaura zvakawanda iwe wongouya zvakanaka aiwa kana nanhasi udapasira mwanakomana wabva wakapa mwanakomana mazi akalibe kulimba asi anga asina kusimba mwanakomana uyu wabva wazvinzwa akalibe kulimba anga asina kusimba munyangana kuti alibe kulimba kumchosa wakaona kuti haana kusimba kuambisa maji ukapa mwanasikana kwadachitika kukwanatsira asi kuzozvimboita mwanasikana uyu zamalizira kuchita nsala mumagumo ako rasika njikere emene iyoyo sekuru inini hapana pandiri kuramba ndosaka ndikukudza kuti inini ndaanga ndapamanotikomana pakati ndikubasa uyu musikana uyo ndiye ari kufanira kufambisa bhuku kana achinge auya utora bhuku ipapa handirambe kana kukupikisa akakwera moyo zambasango kana azouya iye uchazomusimbisa kuti inini kuti ndimusimbise uyo zvimwe zvinhu zvandakazobatawo kuti ndikuda kumutsigirisa pakusabhuku handino uchamusimbisa here mukomana anenge angochinjana nomusikana uyu iwo ugara zvakamusikana kwezvi zvomusimbisawo zvipi zvokuti asimbe wachoisa bhuchai zvekusimbisa ine handinobvuzva ndasimbisa hanzi kana auya uchamusimbisa here ndokunge azvifanirawo kuti aenderemberi kuti asimbe
Ine nina masa mwana Gazi nimesa nuna pale fonzizo. ni mpepo. Isa ipo ya utaura nayo. Inini sekula sikupikisana. Uonzesa bzintu timale. Gazi lisa zinuzimere. Uonzesa bzintu pite mshungama. Gazi zinuzimere kwa rakwaro. Upezesa. Wazhinzwa. Pamui pakaribino. Pamba katika shakara. Kangu kujosa nsambwa ngati hizi. Kana zimi ndamu ditachinya sedzizi. Palibe ne pang'ono panisia. Andina kana paduku poka pandosiya. Chobani. Ndosaka ndakumbira iwe kana usizikani kuti tigadzirire iwe mushawo yemuteshe usimbe. Hapana chandiri kumbokushora. Iwe kwa mambo iwe. Iwe kumashona. Kalana hizo. Wadala nesuro. Mankwala. Pamui pachi suzini titatanda. Mushonga wa basuzenu uchashamisa sei. Ai ndoda tobviswa. Ndoda tobviswa. Kana nhasi kana mangwana. Kala mudamangiria mankwala na madzina ya wana anatautiwa na bodi mbakala mudamangiria zvintu zvakaipa tuizvo. Kugara makasundira mazita evana yanatauta. Azvina kunaka. Sidzurani. Sunungurai. Musasungirire mazita evana. Wabva? Wazvinzwa. Kutsudzura kwacho nofuna nokutsudzure kabisi. Kusunungura kwacho. Azana usunungure chivana. Wewe unambodi uchitamata naye. Iyewe usatyo. Ndikambomushabereka ndimufana kumusha. Chitamata na ini. Ine ndikasabla naye kunini. Nokuti havandambe newe. Ngakana watu uchita zvako uchita nichita posta na Ndikaona kuti une zvako zvauri kuita toona kuti abheji zviza zvimwe. Hai nini tototi mauya zvakanaka kuti zviriwo. Kakapa mtu akuchita. Kana Pano zvandiri kuita inini. Mashwari Zviripo. Ndisiri kureiwo fesha. zvakanaka. ndiye kuyava kwendo. Ndokutara Nawe zungulire zungulire. kwenda kutendera tendera. Iwepo. Iye wewe. Kani akugona na mwana wachikazi. Nawo uye mwanasikana iye. Chimina chimwecho. Chimina cheshe. Wazvichitira mtunhu nokutali. Wazviitira nzvimbo iri kure. Uri mupfupi na ine ngada kupfukisira kane mwoyo mafumo. Kudai wangori pedyo kuno nawo yoga yasvika kwachangamira. Nachi. Ndikandikukonzere mtima. Kanzai varigani kubatsira zvipere. Madzi akukana tangurani kubvumba zvimwe zvitombo. Mvura yakuramba kunaya nokuda kwei. Zvakuipa napo Zvimwana zvamuri kuita zvakaipa iri kurara nevana. Zvakuipa. Zvakaipa. Ufuna pita tsokoro nazvo. Rakaendera mberi nazvo. Ndichazvidei nditodini. Nandima useni. Ndopika nababa wangu akafa ndichatodini. Zvakanaka izvi. Kuona chimara kuchezerana pamwe patifuna pakizorienda ndiye kumwe kuti kamaliza. Kuitaura tozoenda tese kunopisa nawo iwe. Tinto rinofika pamwe pako. Asi nauye kuti asumuka ndichitakapinda pane mushonga. Kumira makamaka kumwe pako wepo ndokaedzinza tinesa dzimwe. Tikatangira kumba kwako nyoka zoti Asi mnangu apita pansi. umwe asvika pakutofa. Tiri pakubvisa. Tinazoma kupita kwa Yesu. Tinoda kutanga kuenda kumba kwaSuzana. First. Ndatenda. Muchezerana naye. Taurirana naye. Aziye urendo kubwera. Aziye kuti kuna vaenzi vari kuuya. Muchezerana naye pakabisa. Fana kumuudza kuti afana kuviga. Ndingamudzeza zvasekuru Mukada kumana mwachita mvino mwenzeni. Manga vasangana na mama varume mese. Yangana pachengo wamana kupurura. Tasara usati rakiwo zvekare kwapera kufiwa. aiwa ndikamudzeza toda kungosvika iye achisvika kuti Iyo kanisa wafaka. Unokutaura kupi? Yati. Yeah, kuti wakaenda kuita handisi. Ndokuti ndada kubvunza kuti Susan uyu ndiye ere ane nyoka dzakabikira kana kuti panguva Wakaita. Tamanaka tofuna kumapita kwa Susan tikachose na mpaya ukasiya kumwe tichose na taji. Tatila kuti musu. Kutoka kumwe kuti kapita ikachosa njoka kumwe kwani? Tutanga kwenda kumba kwaSuzana. Tunobvisa Tikatoma kachosa njoka kumwe kwani ndoza mpewa. tozobvawo toenda kumba kweuyu tunobvisa nyoka. Tikataka mkufa ne. Tikatanga unobvisa nyoka kumba kweuyu munhu anofa. Kutanga unobvisa kushora iri kumba kwaSuzana. Namapaka. Nokutaura. Mama. Wapedza? Kamusabo. Pana
Pana mara lero. Unafanya mbogazi. Nitawa ile mzuri ne muri. I'm sorry seguro. Seguro mfunzo wami kanguva nayo ndekuti zvese zvokuitika izvizvi manga muchizviziva here kuti mushamuni inini zvimwe zvacho zvinokazvika namusingazvizivi kasi izvi zvekuti baba wangu wakaenda kunoita kunotora mushonga kwachiyokoto wakati zotidaidza tikaenda kunobhadhara mombe 4 munyuna wangu akabhadhara 2 ndikabhadhara 2 dare redu rikanziraita se rapera ukabva zvangopero ipapo ndikafunga kuti chaita se tapedzera ndisingazive kuti chi pakazosatizowo zvinhu ini ndikutoshamiri ndikutonzwawo sekuru ari kuda kutibatsira kuti ndo zvakaitika ndikati henene sekuru uyai muite se uyai mutibatsira ndositamisingazvizivi ko panhau yeusabhuku apapa maisiita sei toti pamakagadzwe makaita sei uye pamaida kusvidzwa kumwana kusabhuku chii chamaifanira kuita kuti mwana asimbe soti ndiri kunzwa soti musikana wama akazotambira wachona ari kurwara chakaitika manje ndechekuti ichoka pandakamira kusabhuku inini ndakataurira vamwe udzinza vari munomo vamwe chondase vanozviziva ndikati inini ndambomira kusabhuku vakomana saka zvandamira kusabhuku anoda kuuya kuzofanira kubata nzvimbo yokusabhuku sezvinhu zvatakasiyirwa nodzinza ngauye hapana akaita hapana zvikangogara zvakadaro ndo pandakazoona kuti no kusabhuku nderodzinza saka kuti ungoenda kunopuhwa umwe munhu hazviite ndo pandakaenda kunotaura nochangamire ndikataura nawo wakati no hapana pachakaipa iwewe kusabhuku wako huripo dzoka utorichi utore bhuku rako mfumo yakanyanzeza kuimisa Amela chondo ne pfungwa dzokubisa ere. Chokadi I zvamutaura sekuti handirambe ngekuti takanetsa ndikubhambo chimboita chingumira pakusaba. Aiwa kuzunya ndikambomira ndopatakazoti mazuva ndopatakazoenda koko ndikanotaura naye ndikataurira hama dzangu dzimwe dzese dzokwamazviri dzichikuti wakomana usabhukuye tadzorerwa anoda ngaite se ngauya hapana akaita se hapana akauya ndopandakataurira munini wangu ari kuna muroho akati aiwa handizvikwanise ndopandakataurira mwana wangu inini munini wangu ndikati baba aruwa koseafurizo Lwandi koseafurizo Shangai Ndirai ndokubva tamudaidza mukomana wezvi kutozikana naye changamire zviri pamutemo changamire akati mudaidzei ndokubva adaidzwa ndobva agamuchidzwa usabhuku ihwohwo namambo nomatsabhuku mamwe akanga aripo ndokuti inini handisi kuzvikwanisa pane zvinhu ndichiri kuita basa ndopandakazoti inini mama achenja anova mwana wangu musikana wamuri kutaura ye ukumborwara ye shuwa akarwara chechokwadi chimbofanira kubatira nzvimbo yani iyo mukoma wako inini ndiri kuita se zvakanaka tinoenda kubatika akawakuramba uri kuidavira tinoenda kure panhau muzukuru naye muzukuru webukunzeba pabozina napo zvikuite mushongano zvikanzi wabatsirwa pamwechete nemhuri yako zvinhu zvifambe unegara kwazvo wazvinzwa nakoti wana vakaaimba kwete kuti vana varambe vachingoberekera pasi nenhau iri munda ndapata mankwara yakuimba zvikanzi wakabata mushonga wokumunda iwe wabazira vozho
konzekera ndo ile tifati mogesa mbozi nganzigadzira tsvimbo iyi pana mwana fana chamsoshin ngabwerere tibe kuonesa mlango atinangodzoka pasina nzaona ngati tikukomeza pamwe vanogona sokuti zvinongedza izvezvo ndibe kuda kuti ndofiti hanza namukuroi ndakanayo zvoko ndo pane nhau yako kwete zvouroyi ulibe aona amene kuzungula madimba yake chizungula tambani kutendera minda ivana kutendera mbavwe kutendera minda vanhu imwepo ndi mafamilia yache mubakhala naye nkhani yandikulera mwedzi wa lini zvipupura hangu mukoma wangu but zvaingotaurwa kunzi nkhani yandikulera mulaiva namutala mwakamboinzwa here hongo ine ndikhala mweko ivavasa kuti vanogara here kwete mwana atitsikana ndikuchitika ndikukwera mwana kamutana zvisikira zvishuva zviriko zviri kuitika saka zvakangotaura chokwadi talende atoripo mwana wangu konzeka tembo pezesa tembo ikumoga mkulu wa nzako mmoga pabozi na nzako kankulu kana tikadzala nzwisisa nguva inoyambuka vana rukuva iyambukawo pamwe nevamwe rukuva sochi rwazara gondo adaphiriwa manyazi chinhu chinonzi mupurwa chakafa anoda kwekunyara kufa mupurwa ukaurayiwa anoda kwekunyara kuyangana muntu kuona vanhu mupurwa unozowasa pasi kutaurika izvozvo sekuru chwadi murume unotaurika kuti ndiritsvera yombotaurika malai mafarao dapakale mashoko akamwanzo mashoko yakambotaurika ine nkhali mweko sekundovanga variko aiwa nkhani kuchitika pana mwanako imbano nkhali mweko nawo ikuitika pamwana wako sekuru vanenge variko aiwa vanenge vasiwa zvikuchitika nini mwanakoyo zvikuitika here mwana wako zvinoto mwanangu zvikuita udamboendaenda naye pachipesi wakombaona ikung'angana kwaprofita ndakamboenda naye kumwana vakati vakati timugadziri hapana chakaitika wambona nani pawakaenda kwaprofita ivo ndakaenda naiye nemadzimai makanangasi mamuranga tati vatatu msikana makanangasi mamurangani mudabva fara chiadani wakandosvokora chiti chiti kudii hapana chakataura ndakangopiwa mushonga zvikuchitika banda rako kudziva bzichoka zvikiitika pauzara mubheri wakambozvinzwa kada usati handisati ndambozvinzwa pazviri udadzibva wakazvinzwa udadzibva mwana ndotomukaiisa wakazvinzwa ine ndimuzimu zvikati nyinyi ndimudzimu handina udadzibva takutokumbewabatsira manyazi tanga yako sanyari kuti akadhusiwa takutokumbewabatsira seku kukumbira kubatsiwa asi hapana takutokumbewabatsira zvakwino zvakwino zvakanaka here zvakaipa hazvikaipa fura tunare uda zvipere ida kuti zvipere chadini chokwadi chokwadi nampoti utaira manyazi panango kwete kudairira kunyara kana inizvi kutondirwadzawo pamwe zvakadai uchitya ngundu iyi kana inizvi kutondirwadzawo zvikutoitika pamwana wangu pana nafara pane mwe mutaurira afuna kufunga kuita ulengo tada kuvhara ulonge rwedu kuti kunofambwa sei nasi pana mtakulera pane mutaurira iwe ndirire nawe kukakumalizira zvandakamopesera uya mamuika patsogoro pakunodza pale aritungamidzawo uyu ndiani uyu inini papa sekuru handina zvandozere kuti vano zvavo zvavanazvo mushamawo inoziva zvemushamawo anazvo alili anazvo kuti hanawo vanazvo wadzata takaenda kun'anga kwaniposikadere kutaura tikaenda kweseko nyarara akumwechiro vakafese zvino muridzi vakapa muyeka sei muridzi zvaakafa mutibatsirawo seko mutibatsira ndosaka muri ndosakatanga kwamuti wakakara dzino vanyenezokuvaira mbara hatirambe basekuru tibatsirei sekuru ndakabvunza kuti mushonga uyu ndakautora pakupi zvanzandeko
Mugesa hapa Musala kunguna tikakujambisa zvimbo unosara kuna misa kuzalino zvikanzi zvanotaurira zvirikunyepera auzvizive pamwe ndendakanoberekesewo nani zvakanakai umwe kune tsiku ziviti nchita anziko kana mazuva maiti kujambisira tsvimbo ikoko nenza kwera wataira unaine ndaanda ndinozodzoka iwo wabvuma kuti anokule ndabvuma ndakumokesera umwe zvamisosvo uchitira anango wakufupi kumwe kwadziri kuitirawo vamwe varikoko kubaraini koko vazive chimiro chako zvachakaita tikupinda kaitanga dise munhu asi muitaatimaaatimiraenda dziro mungutu dzatairembo yachakurovazidzisa kuti ruzhinji rwokunzvimbo yamunorarama muri vazive chimiro chenyu zvachakaita zvakanaka pamusoro vanongazidavumesi ini ndikaenda kwachiyadzwa handiti ndikaenda kwachiyadzwa ndofunga ndakakwanisa kuenda pane imwe yaizviti n'anga asekuru wakange vasika muchienda kuya handiti tore tumuswe totorwa ivhi mudambure handiti madambo akamuswe karwa ivhi muendako ndobva tikaenda tiri 3 inini ndanzi dheni ndanzi chachikora tedias handiti saka ndakuona tumusweayana kuipa ndaita kuti vanhu vese vazive kuti mangwana pamwe ndozonzi tundutie zveshuwa ndozondikonzeresa ukafuneka kusina kuchita mtu wafana kuchinja kuwaungane mali sasa mangwaya kuna ndikuitenda kana ye mnanga yakupa mshonga aenda kwa mshonga wewe zvashuwa ndatenda zvangu ndatomuso azuri mangwana atsikana munabvakuri vangu muibe vasikana mune kutaura here munabvakuri mune kutaura kutaurira pana baba ndaonenge ingatendererwi pane zvakaitika ndichiri kurangana ndichirwara ukatanga kufa mukoma wokutanga ukafa sisi vechitu zvandarwara inini kutendera ukaranda kuchimhanda chirwere chakashayika saka baba wakazoenda neni kuri imwe n'anga inge iri mufreji munanga ndafesirira dabisiro pachemwezi zvikanzi mumwe akafa kwacho bisiro pachemwezi akanoradzikirwa kumakuru chokwadi yakaenda kupatani palile kwamutaira saka wadawa takabva taenda pane imwe n'anga yemuraini yanzisi mutambiri tichisvika ndaisakwanisa kugara pati kunzwa nekunzwisisa ndainzwisisa zvikanzi tichitopinda mudzimu uchibata kunze kwakunoedza zvikanzi uyu mwana uyu arikuda kutera pechi 3 ndokuoneswa hari yange ine mvura glazi rakabuda mwari mota munhu akabuda ndakatomuona handiti baba naamai waripo wakamuona munhu upi wakanzi muda kumuurayire zvikanzi aiwa zvikanzi baba pako pakashama unofanira kutsipikirwa pamba nokuti unopedzerwa mhuri iwo wozopesera wabofu saka sekuru wai vakazouya kumazuva rodoka nemukadzi wavo wakatsipika pamba vatsipika pamba ndakabva ndarutsiswa ndatopora papera rinenge 4-5 months pakauya mwenza chambo kwagara vamwani kashavire bveni vakaraya rakabata ndakasvika ndadzokurodzwa kurwara zvakanzi zvamukadyara panapa makapihwa kuti ukubhuroka rufu asi vakatopiwa mazeezizi aya zvawatakakwerengera wakatora nawo muraini imomo zvakanzi achitsemuka zairi festival yako iri kufa unenge watoromba saka vakafukura mazeeya ndokuperekedzwa neshavire kwazimutambira kunodzosera but wadzosera pari kunzi vakakangana mumakomba aripo ndoyakukonzeresa wana wese mirishonga nekunetsana kwepamba mamhepo kuita sei vari kumboshaya maprofita nemaprofita baba naamai kuti zvibve but wachibva maprofita mombe ichienda uchifama kuti hazvina kubuda zviripo musha saka ipapo sekuruka ndaonange panga pajambo ipapo nyaya yatotinesa zvipfuyo zvapera nenyaya iyoyi urombo wakaitwa wada kutsipika musha makanepa yako nawe baba wewe baba iwa tikana 3 baba naamai ipe nzukuru nzomukuru payako ndakaonauta ndakati ndifuna iwepo nakazako baba vako vanzi kudii
vanzi ndikuda iye yako mkazi wako kwenda naye umsiri wauye mkazi wako wamsiri padavana mai ipapo stilonokubata takarambo tamai woino kuti tanzwa nokuripo anditi saka takati susinzise kuri muchipinda mumusha imimi mongo kliyo kese karumusha kese karupamusha kubvisa awawo tiri kutya bhoziwa inini zvinenge nditotosavana sepo bhozi tabva kuno kupape sekuru pane wakafonera mutadzi yamai wangu inini kuti hanzi sekuru amai wabatwa urwendo wakupedza dzinza reisusu sekuru akandifonera ngati no hazvisizo kataura sekuru wana kuti amai wari kupedza dzinza anditi wakatoda kuwaona zvanzi aiwa ndafonerwa mudzinza mukoma awarapwa wakandifonera andatandishiti uyu bayaboyo iwe ndakupata ndakupata baba wako ndati ndakubata iwipo ndibaruko nakwenda ndazimwe ndikatiyo ndomambala chaizvo zvondazvitaura iwipo ndapata weka iwepo nangazi wako ndikamuti iwe wabata rege mukadzi wako njolini handizvo andakatozoizvona here ndazari yako kuti iwepo nangazi wako mbakumba pomwe mankwara ndakazota zvekare ndikati iwe nemudzimai wako munochera mushonga mega handizvo zvandikandalaniye kwanini zvane ndakataura ndikangaamusukunosikitauri pankopi yakotaura zvinozviverenga pamberi peuso wako ndopakuda mabhii pakubuya kubwere nangazi wako pakati pakuya uye nomukazi wako kana ndobvisa ndofana kubvisa uipi kwamuri iye mose muri vaviri wamusiya mukadzi wake ndada kuya nemakombiri ndopalipo nauyu taurwai unyeperwe kane zvokuziva pakuchera mushonga ishuwa zvokuisa mushonga mukati memusha manyeperwa utobata wakabata wega ukunyeperwa here wamakacherera mumusha sukunyepa anchataura sukunyepa zvibatsirwai musha ugare zvakanaka ndakanakukonzerana kana muchinge magadzirwa muchipedza kubatsirwa umwe nomotenga gemenzi rake muenda kunonamata zvemishonga maduku pavo maita vana hamuna mwoyo yakasimba endai kuchechi munonamata wabanzwa kuchechi kwacho munozoenda mushure monge machenurwa mhepo dzakaipa taura ndoda kuzivawo nhauya karimbotaurika mukati memusha wedu baba vangu vaivhima vaibata mhuka vachiteya newaya nemvura zvese saka vane jira ravaigara naro rakaita sereri reretso vaigara mumuya wemashure nebakato ravaigara naro saka kufa kwakaita baba zvinhu zvavo chibhomero jira iroro harina kuonekwa bakatwa harina kuonekwa saka mumwe vatombofamba zvino jira iri riri kusimudzira imhezi dzakashata riri kushandiswa nemunhu ari kurishandisa karitora saka ndaikumbirawo sekuti mutibhenekero mugotibatsirawo kuti zvakamira sei zvakanakai nkhani imweyo patatesa nkhanani ilibenge kuti nauyoyo yokutaura paitaurwa nhau yenyu haina mvera yabuda mabvi yacho asi kana vachinge vafunga zvekuifembedza kureva kuti ndiko kuri kuendwa tunoitsvaka kana ine munhu kana muridzi akatwara akanoviga zvine azima nangu amachita muda uyu ngati ine kuchoka panda ine pandafesere nkhomwe ino yachita chitatu nchipata zvikanzi zvakaita sei kubva nguva yakaparara mutumbi wekutanga umwe yabatwa nhasi nanyakatani yaishingani yaishitatu machi nimbachida muda uyu ndakhala ndafuna kupita unenga wensene adzikudzene ine ndakupita asi muitiro wanyakatani kana vauda kuti vauda kutamba pahomwe
vantooneka kuvazukuru vese kuti aronda kuenda ndinyamura vashikuru ndotakurawo vechikuru vachitawira 3 vangaitwa 2 3 ndingapisa murozi vanonoviga micheka ivainawo ine ndakuita basi kuti mutumbi waudatora zororo ndzasarambo na ngozi nangu tangu ngakhala wapita muli na ngozi dzesere ngozi zvozosara mumwe micheka dzesere zinangu inenge yasara simu ngakhala wapata nyangata yani ine ndikakhala bwera ipana nyangatani wacho achizi ngauya pana mudapata mwana muno pamwe mhepo yangatani yabata kumwana muduku arondoza kwandekebye kureva kuti anofana kutevera kuenda kwakavigwa micheka iyi atenga ngozi kutora micheka iyoyi dzinzongeka lini yaikuvare kuika kuti dzikabu kuisa kwavanoita kuri munozofana zvakare zvakadii zvakadaro ndo zvavanoita wanyangatani akatafika muyiko panangu tikasvika kumba ikoko pamwe ngoyo panangu atachita mudamu pamwe mucheka wavo ukaitwa zvitaura kana kuti kuna munhu akazvichengeta tinozvitaura taikoko pana tete wedu sedu patakaronga rwendo tiri sefemili muswena patakaronga sedzinza kuya kuno tete wewakaramba kuuya tapanapa zvakanzi vakutanga vari kurasika njira but uyu sisi wangu yanezita ravo anoti kwese kwaanofamba anovabata vanhu vedzimba dzekuvanasikana kwozoita umwe anonzi Judisi mwana watete anonzi anochokuita futi nokufa wakaita mukubhudhu wangu wahondo wamataura ndikuenda ikoko zvichienda kutava ndege Judisi angara kuharare pesaka takutaura atete wavo agari kurushingo anogara kupfuma sakaramba kuuya ulendo lupita kuti mkumana linawo tinoenda nokusaiko ulendo ndienda wasangana nawo ere anogona kuramba wakaramba asi kutoenda panokamba pavo muntu akanakana business kuti munhu kana achinge aramba ainzwa kuchikuru nenkonza dzanikonza iwese kuvanogana kudaira akakhala afuna kukana kudavira kana vafunga zvokuramba nenkonza sekuru vati vanogadzira munzayangana ichokwadi ndo hanzo yasara kudzinza rese riri mumwe dzimwe hanza dzedu dzese dzakapera kufa ndo wangwari wamwana iye ndeyamudiki murume wake akashaya saka ari kugara kupi kumurume wake asi murume acho akaita se akashaya nechoda musati akauya kuno akati akwanisi kana matoda ime motondikumbira kumusha kwedu kwandakarohwa asi ana baba wake Tsiso muri kuona saka hatina kuzokwanisa kumuita sei kumumamikidza ine ndiyanangati aliokana asi ndikuona sekuti anakulewa wakuchitapo mataura auri kuita mudamuonesei kuti kumbira ndimbo kwandarohwa makamutaura nawo iyi iye akatara kumadii makumbirawo kwatakarohwa imwepo pana mumfuna nokucheza nakwasa muntu masarombo imimba mamudane mukwazva tumai miyai kuti ukumbirawo mudzimai wei shomalea pasekuru hapana kuti chiva akati mukumbire kumurume wake andizvozvo saka hapana akakwanisa kuenda kwakuti kumurume wake tekangogoba namumaaa yobvadzokea tiri pahandazi papasekuru hadiri kumupa chitema kuti akaramba ndoti chichikorera panhamo pataima kungokuti simungatiende musango nomusa kungumbira ngasina kuroa tikwanonga takashora ndamusapota ine takaibe mashoko ake yava kutaura hana kuramba asi kuti mutemo chirongori mutemo maifana kunosvitsawo kwaakawanikwa nokuti ukumbira kudzimai wei tifambe nacho pamwe pandike ndakutaseko kuti vana vangu vanatsa kuziva kuti nini ari kundiberekesa kumusanovo ndichitauro ndichita chichi dai mangu nditode vana vazviziva uri kuteodzera iwe
Aseko, uyapika masoko ibambo mafarasi. Uyauliza pambele. Uya kutungamisa tiso Aiga, ndikulangira. hao watu hawa gara kwao. Uya mzima kutungamizwa na huyu. Uya kutungamisa. Ukuti dhamira ukuti. Unasema bamsoro mutane chumbani. Kana ndiko kumtungamidza nini ka? Kuda kutara chokwadi. Andibona andisi kunge ndichizviramba pamwe nomutungamidza chichi asi inini ndaitosinetseka naye kumufambira uyu kuti kubvira paakafirwa nemwana wokutanga ndichimufambira kuti zvinhu zvacho aitione chiri kumunetsa chii. N'anga yanga iripo yaibva kumozambique yanga iri murefugee camp asi sina maziso uyu ndakabva ndiri ku5 brigade uyu ndakauya ndakamuhaira bhazi uyu ndikauya kumurapisa kuti aite maziso ini nachida kubvunza panyaya yeusabu soenda kudzokera panyaya yeusabu yachataura here nekuti kutaura kwatasebuko kutaura kuti musikana akatora usabu akapenga zvishoma ini ndindakamurapisa kweteka 1 akapenga kairi kekutanga akatora mazuva akazoita zvakanaka tere mwana wangu akarwara kugore rese achidonha saka chandinoda kunatsoziva pano zvokuti matambudziko aya ari kukonzerwa nemishonga here iyoyo yainzi inosimbisa usabhuku kana kuti ari kubva kumwe munhu. Number 2, pane handadzi yavo baba wangu dziriko 2 dzasara vamwe vacho vatataura nemi apa ndoda kubvunza kuti havana here zvimwe zvavanenge vachikonzeresawo kana kuti tingati vakachena zvikanzi nawo iyo toitaura tamusha mukashopera ime iyo vachazoshopera uchiva kumatatu Mwakamira mkuu, ndinanga tiwe kuli pafupi tajiwe, mwanako akarwara leo. Waenda naye mwanako, utapata wapi? Ndio mwanako taura. Mwanako anasafisha. Waenda kuti iwe mwana wakarwara ukafamba kutsvaka matambudziko wakabata ndiani? Inini kufamba kwese kwandakaita ndakamboti zviri kukonzera kubva pako pakwazvibazva. Wakaberekwa? Pandakaberekwa. Ari yamuda mu atafasa tena. Pakataura nawe yakamupa chii? Ana chakandipa asi takazoenda kumusha. Achita kuita tichiungadza vanhu kuti aite pfungwa abhisi chinangwa chaakawinga kumusha aita akabvisa nyoka iyoyo apa asi haana kukwanisa kuibhisa akazongoti ayo ndaisa mataura kuti matotibatsirawo nenyaya yenyoka because yakatomata panatandizakana mwana kweko zvakapata vanhu zvinompata wakabatsira nawe mwana dambudziko rakazoda kunani? mazuva kati kangoita pungwe tichipedza kuita pungwe yekuti zvoda kubviswa ndoda kuurayiwa ndoga mazuva akarwara mudhara akarwara kuzvimba huro kudaiso nemiri wese yakati kubviriva takatofuna kutimira nemota nawe mirambi kana tichitaura tinare udzima remoto aisi mhosva ndifuna moda uwo ndoda sezvizvi mwensene ndime familia mbumba imi mose muri imwe chete lero uno tapataka nhasi tapataka neakanekaka kukonza lini kumwe hakusi kugadzira ine tingatana ufiti wongu tinganomedza nti uroyi pateni ufiti asi ngatibate uroyi wacho tutina tobva tadzima ife aufamiliaba isi paukamara tibatane chiti chinhu chimwe chete nampoti mbayanganana kwete kutarisana nesiso dzvuku asuzuiwa azimu ampasambo nampoti kuti ati waromba asungurwa namwari vakaenda kuchidzawo kwete zitanza aromba mizimu yanani yasamwa apa ikufasana nezimu yako ikozo midzimu yenyewe yakabatikana haisufara mukiponyera mukuitadzira mzolini tukachitika hazvisi zvaitika kumashure
mpatane mchite muntu mbozi mpatane muite muntu mwechete mkazi ubozo vero pali mwechete uzotanzi nuti iwe wapirwa nemwoyo handizvo leo pakumara dzinga nazi mapana kumera zitaru roi pano alibe pomwe fite nsala mwa alibe pomwe wakuipa nsala mwa na time tumwedzo peza izvozvo chose fite umwewo tidzime mukalo wakusangalala vana mose mufare imwe akuru musala kusangalala akuru zvakare mufare mufemi umuva wakandipandukira inini wanoti inini ndiri mwana oimwe imba awane inini familia zako mama zako mashiwepo kudzani familia zi handilegi kuenda kumba kwao ndinowataudza kasi iwo vanenge vanoserini vachinditi ndinofemiri siku andikutsiyana nemwepo ndisenda kufananizani manje mapatano manje mukadaro magota mukatodaro magota ngekuti waipandukira inini sekuru ndinokumbira matano andida kuita ndine mwana wemufemili asi ukwanisa kuwanika kuti ari papi anonzi tawa handisoti arimo achikurarama here kana kuti akaparara 2 iye zvinhu ndine ziso iri riri kungobuda kuti rikambopora rosimuzika handizive kuti iziso ramwari kana kuti ndiri kugadzirwa handichakwanisa kuziva ndibatsire yose ne panangu kumbukira nakwara pata panangu ndia kutsanduka na kana wafunira mushonga yakabata kushanduka ndizvo okay hapana mukuru wadawo toenda pana uyu mwanakomana sikuwanika mumushoga nemba dzina nyora zita bebedi kundirika mazina fara chimoni nyika mvura mozoenda kumatatu kuti akatota mutata nawo icho takafamba sei mati ndoita sei ndonyora zita ndesa mvura toenda naro pasekuru ndenda naro ozotuza kuita ndotenga sekuru da kubvunzawo kwandakarohwa ndakachadziko zvangu zvaziva zvakafamba saka amwene wangu vari vanenge vachiti saka vanangotaura from meita saka ini rifundo ndinakatora zvinhu zvako henyu but handina kumboti harinawo zvese zvakada kushaya mumba ngakhala makwera ya mukange mauya muipanhau yemhuri saka nekugeza kunyanyanyanya zvizhinji zvinobuda pakutaurika zvinokutaurika zvichienderana nemari nemundire mune makaisa ye kuti makaisa muchikumbira zvichemo zvipi akusogolela nkhani bani ndipo munhu kaipambudza akutungamira gari ndiani kuyabati tsvimbo iyi panga tsvimbo kaipari kuti kuti anenge atora dari ramafambira racho kamuna usekuru mukwenda nasekuru pana musha wenyu handizvo pita mungule pomwe taenda kogosikari ndafika pambuto ya muzimiyanu ule musha benye ndio mune mzimei mzimiyanu ile ati sabira wakwera inde uza chosa anyakwekwe kuna wanawa yangana mizimei ndenge yakutaura ndio mazalea vizinji sabira wauya wakuza visa kwekwe kuna wanawa tarisa hapana afasa ntima wabidwa femeza palibe ni anogwadziwa kana anofara hapana anosara nakubvunzaire pavanangu vangatavada kubatsira ari pano umwe chete vamwacha wana wanu mwenzene mukakala makumbuka tatize mwenzene afuna kutandizwani vana venyu yemi mose kana mafunga tabatsirwe andabatsirwa atadi si wana wanu ndo mumba noti vana venyu vacho ndo mhuri yacho uya ndifuna kusiyana pakati kuti vautoda kusiya pakubatanidzai ndisabwira wanu ndisabwira uyu nawe twairo basi zvanasi chete atafika sirikoni kusvika nalini sani nzamo nchemera basi chanetsa sekuru zati muchawadana chete sekuru ndofunga nekutsanangura wamaita mubvunzo ndakuti ndaichimbomera tichimirira zuva kana kuti nguva yamuchati tisu tichisangana mubvunzo wari mubvunzo
sekuru vachange variko kumba tichibvunza tiri pamusha tichibva pano tichienda pane mumba nekuti tikaramba tangobvunza mvunzo hatingapedzi. Namboti gonna tsukunga mwa. Bete kuranisa mukana. Lero yenda menyaya kana muruya. Siminoro waichapisa. Aichwa. Maina sekoro. Mashi kusungulira kuti tichite kwensene minyendo njani yensene. Asi kwese walichafamba kwese tsokanizei. Lera mwendo bombano sabato tinaso bombano. Zifuna ngirasha. Zvikura kuti pano bhutsu tinadzo. Dzakuda shoe polish. Kuti bhutsu tifambe zvakanaka. Apo tichitaura kuti wongu sisi chokufambisa tinacho. Asi chokufambisa chondachi choda mafuta. Totemba kwenda kwese pamuta ngachipisa kunene. Isienda dzifunza kwepi wosiya vapedza bvisa zvipaiko pamunanja wosiya vakubaranidza ye saka sekuru mubvunzo wedawo kuti sekuwanda kwatakaitawo pane paakutaura chikufambisa ndizvo zvavangoti pamwe tichazotaura tiri panze asi kwakungoto tiribvunza hedu sekuti tiri muno imimi mati tsoka dziripo dzinenge zidafika tsoka dzenyu dzingakwane vanhu vangani sokuti patinobuda panze apa tichironga manje kuti vamwe vacho vanotozofamba sei munotaura nevakomana panze papo nkhani yawo kuipa nauyawa kuizwa tupita lero tupenda nasi ndikuuzinza sekuru zvakanaka azvitamanukei muti mukuru Zambia mukahuru muri puru takatiza timika mune huturu pakateni nyangatoyani wangu ya muti mukuru Zambia mukahuru muri puru takatiza timika mune huturu pakateni wangu ya muti mukuru Zambia mukahuru muri puru takatiza timika mune huturu